Pane chikamu chinoshungurudza chealbum launch raTocky Vibes rinonzi Mashango Rapata, iro rakaflopa nezuro, iro raiitirwa paAlex Sports Club, raive neline-up yevaimbi vanosanganisira Killer T, Say Colors, Bling 4, Felilandi naOriano. Album launch iyi yakave nekuderera kwechaunga kunotyisa zvikuru, izvo zvakapa kuti matickets $10 adzikiswe kuita $3, asi nyangwe zvakadaro vanhu havana kuatenda show iyi. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano, ndapota musakanganiwawo kusubscribe nekulaika nekufollowa nekulaika video rino zvakare nekurishare. Izvi zvinobatsira kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Ngatikurukurei nezvenyaya iyi ichangobva kuitika pakuparurwa kwedamba refu raTocky Vibes rinonzi Mashango Rapata paAlex Sports Club muHarare. Mishumo inoti mhomo yacho yakange iri diki. It felt empty even after slashing ticket prices from $10 to just $3 days before. Many supporting acts didn't turn up and fans waited and waited until the early hours, with some claiming Tocky himself was a no-show or super late, leaving DJs like Godfather Templeman and Kurai Makore to hold things down. Kuflopa kwealbum launch yaTocky kunoratidza kuti nyangwe tarenda rakakura sei, panongoda timu yakangwara yekuronga yakarongeka ine strategy to protect Tocky's brand and reputation. This could have been avoided with better promo or a quiet postponement. Why push through when ticket sales are low? What do you guys think went wrong? Is it bad timing, weak marketing, or something else? Muri yeZimbabwe ngatisangane comment section muchipawo pfungwa dzenyu.